Pane picture rakatenderera. Aiwa vazhinji vanenge vakariona pa weekend. Ra week no Chivhayo. Aiwa akapaka. Aiwa luxurious motor car yake. Aiwa parking place. Yanga yakanzi for only for the disabled people. Zvava zvaita kuti abve ambunyikidza. Aiwa ma rights evanhu vari disabled. Kuti pane tsamba yazonyogwa, yazonyoregwa week no Chivhayo. Chinaiso kuratidza kuti aiwa week no Chivhayo. Apa anyasiko abusa kodzero. Aiwa dzevanhu vari disabled. Sana pina mutsamba iyi. Ndopana kuti bva subscribe, like, kuti na on the bell icon. Nokuti ndine kwachinzi. My name is Soneni Gwizi. I'm a disabled disability activist. You parked at parking clearly written disabled parking. Only in bright yellow near the front door entrance. What is the name of your disability so that we include you in some of the programs for PWDs? Innova program, yevanhu vari disabled. Sanoendera mberi achiti, if you do know you have a disability, please use ordinary parking for able-bodied people. Regards, Soneni. Though tsamba yanonyoregwa, tsamba it is so decent. Tsamba yanga iri clear yabva yanyatso kusiya week no Chivhayo achinyara achinzi aiwa week no Chivhayo zvaakaita izvi zviri wrong kuti kunyange wakuchiziva kuti munhu une mari dzakawanda sei but zvino hazviiti kuti ubva warasa mavalues kana kuti ubva warasa maprinciples ekuti urespect our the disabled members of the community avo vanhu vabatikana mutudzei mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi pinei mucomment section medu sanosubscribe bakulaika so turn on the bell icon tomboshama updates anokupa pano paZim News Live.